Uya kundipe pfuma yangu wakagara nemasikana wangu Constance kwegore ukazomuramba ndizvo sanangurirai imba tinzwe tipinde panyaya tongoda kusvika muno nyaya svikai muno nyaya dzenyu tibatsirana. Akatora mwana wangu akagara naye mazuva akagara Kumba kwavo kwanza 4 months wabvauya kudzosera Kumba iye navapedza kudzosera mwana wangu vakamusesa nhasi vakauya vakati hatichazi kuuya mwana ndakazouya nebhegi saka ndikati nyaya yakuda vayanganisa kudai ndikwanise kupiwa pfuma yangu kudzorere mwana wangu zvakanaka. Muri kuti imimi mwana wenyu akatorwa akaenda kumba kwavavo vakasvika vakadzara naye Kumba kumwedzi mingani? Mwedzi inokwanisa 4 months vanaye Kumba ndobva vazouya naye ivo vabereki vacho varipo nemuroora wavo kodzorera Kumba kwenyu ndobva masvika imimi mataurirana navavo tikati ko tichadzinga mwana iri auye zvakuda uida vatibatsire tikwanise kupiwa zvinhu amene madzodzo yavanoita takudzorera kuti apa manje makwira dare kuti uya uchidipa pfuma yangu iye iwe aikona pamusoro yandati iwe zvandataura nezvo haikwakuya kwasvita chii uri kunzwedza tuta ndati iwe wakuti pamusoro iyi wanguwapiwa mukana wokutaura naye ndakupa mukana wokutaura manje zvataura ndiani wapa Alright, nokusavaziva kwako ndanzwa vachitsanangura vachitiwo ivo wakatora mwana wavo samone uri kutaura kuti handiuya kuno undipe pfuma yangu tisumuka ubvapo uende kana ukagara nomwana wako Kumba kwavo ugare apa sumuka ipapo uende ugare ipapo ukatarisana navo ugare pasi papo gara pasi akagara mwana wenyu mwedzi ngani? saizvo unoziva mutupo wavo ndati unoziva mutupo wavo here chivakwazisa nomutupo wavo iwe taurisa sabush nesabush haisi nhondo akatekurwa kwavo simuka ugara chivanhu chedu uri kuya kunoedze kana kuti kunopima zvino ndiwo kubvunzwa nomutonga ngoya kuonoedze dare ino kana kuti kupima ukanyatsotitarisa tiri kunoku pane wangu yeshure kuti muri masina unotokwana wokuti ungatobhomba kwako wotokwinya masoksi kuti ndiri kuenda kunopima ndikubvunza ivo waona kutaura kuti uya ndimuzivere ndati hauna kutaura kuti handimuzivere komutupo wako wawana kupi mutupo wawana kupo munhu usingazivi kubva kumwana wavo wakagara nenguva yakaita gara muofisi mako zve2 months uchienzera mwana wako wakaripa zvingai pakuenzera kwawaita
Ndati wakaripa zingani? Ngotaura 1 + 1 = 2. Pindura chini. Wangosati. Wamtora msikana. Wamtora msikana wake here. Ngana moroba. Tatanga ndana wake here. Ngazara ni mama. Saka zvavataura vazvinzwa baba zvanzi kuuya kutora mwana wangu tinogara naye, saka wauya kuno pamberi pachangamire kuti vati chindipo pfuma yemwana wangu wakarara naye, uri kuti kudii? Pamusoro ndinenda kunzwawo naiyo baba wacho kusanganisira nini semuna akamborwa kuti Kusanganisira nani? kusanganisira nidani. Aiwa, leo kusanganisira na baba wako kaka. Nekuti sipane maya kuti muyananisi kuna changamira. Zvinokati dakunzwa iwo baba atezvara wako kusanganisa nesu. Isati pemunhu atifungudzwe zvokuita izvi. Iwona baba vako ndime munotaurirana, muwirirana kuti kurara pandakaita mwana wanhingi kuye kunoda kuti kubhadharwa kuti isisu. Changamira vanoda kuyananisai. Uda kunzwa zvakutaura ivo. Vanzwa mazwi uyo isi tikuona paneke anga achitaura pamberi pedare rino zvaabvunzwa nachangamire kuti nomutongi kuda kutiedza here. Isi hatiedzwe. Ukaremera vatongi vanokuremerera. Usade kuremererwa navatongi. Chinzwa unzwe mavhu manje atakubvunza tezvara vako vanotanga kutaura kuti handivazive. Vanhu varidzowo mwana wakaenda naye manzi naadzimai vavo vachimuchengeta mwana iyoyo kusvika vazomuyemura ogara naye kumba kwavo otisikire pavamudzorera. Chinzwa unzwe zvavari kuda ivo. Tingati kungokubvunza izvi shoma baba. Anzokadzaru nhasi kudzora nhasi kutara kuna ari kuti apa ndarumba baba muri kugara naye kumba kwenyu semunhu akarodzosera pano nguva yakati pane 3 months ayodzosera Ndeuri. uyai kunotona Gara zvinya. anzi garai apa pakona apo pakona ipapo Chitaura izvo mundo mwana. Ani mabuno ngani? izvezvi ane 18. 18. Taura. ndinochangamire nguva yenyu yekutaura zvamukuda kumwana wenyu kurarwa kwakaitwa. Hai ndina zvakawanda ndingoda pfuma yangu kuti agone kugara nemwana wake ndiakamudzosera zvino akatora mwana kugara naye Yakaita sei ndio zvitaurwa nedare. Dare anoda kuchanjira ichanjire mega. Ndozvikuti Ukati uda pfuma yako, hatizoti zvii zvauri kuda pfuma yako. Ndozvati kuti pawabva zvii zvauri kuda chaizvo pamusoro pemwana wako. tine zvatikanyonga panapa. Verenga. Verenga iko. Rora Tegereza iwewe zvinoona tezvara wako. Rora Constance rinoda iso dare $50. Zvimwe hazvina kuzoiswa mafigures ndiro gushi hazvina kuzoiswa mafigures zvese izvi. Jira ramai 15 meters, mbudzi yamai mombe 6. Zvimwe grocery zvinyorwa iri super, sugar, flour, rice, cooking. Hazvina kuiswa kunzi irice yakawanda sei. Jedi, bathing soap, lettuce, 2 cartons salt. Right. Iwe mwana akambororwa asati aroorwa kutanga ndipo wazinzwa nevaridzi wazinzwa here nevaridzi Wati asiwo wakamutora pane mumwe murume Ayo. Ndinga ndezvekuti uyu unenge aramba handiri inini ndaungenda natsoziva kuti munhu ainzi akarohwa kakaridza ndiyemo saka ndazota matozizero kuti ongeni ndatomutora
but munhu pane munhu akarora kwakaredza njiso right munhu akaenda kwakaridzwa kamune ari kwakaridza saka sei uri kumufananidzira nawo baba vake vati iwe ndiwo wakatanga kumutora saka utorine mhosva yotora mukadzi womunhu ndozvaupedza kutonesa iwe wakamboorwa kumwe kuchenjera kutarise kuti kunokusvitsa papi handizvozvo taura kana usate mwana wemunhu simba nepekusata mwana wechii wemunhu baba wacho mandizwawo ukasimba naipapo ndozviri pamwoyo pako handizvozvo ukada kubata tumwe tunhongwa tisina basa unozvipurira moto mumateya wandizwisisa kana ushaura kuti munhu akaroorwa ndakamutora ndisina kuzviziva kuroti wanga watora mukadzi wemunhu imwe nyaya yakutozvigadzirira kei aitega tikubvunze mpano mukadzi iwe pesa kuniswa mukadzi uri kumunda hausi kumunda auchamuda wapedza naye 2 months and a half watokwana kwaro wachamuda ukanga wamutorere kugara naye mwedzi miiri kuti auchada muchikirenga zvavo wanga wamaniridzwa naye chii changa chaitika zvakabva zvaitika maningi zvokuti vakabva vachiziva vakunga kwavo kunonga vachiziva ukatombotaura nyaya dzacho vada kubata handei tagara waida zvakanaka tatozviona waida kujira muriwo kumba kwavo saka wakakuchitora muriwo wacho ugari nawo anoda munhu amutarisire kwate zvake uye muri mukadzi nekuti akutengerwa sipo namba kwake tenga iwe sipo zvino 2 months chete uchitenga sipo wakonewa indine 20 years ndichitenga sipo 2 months watoremerwa kare changamiri zvabvunzwa nemutongi uyo haachada mukadzi ndonyaya iripo panapa saka manzwa pakutanga abvunza kuti ndida kuziva kuti ko kana munhu akamboroorwa anobvisirwa zvingati ndo zvaauya nazvo achiti chapta yangu ndeyekuti munhu yakamboita sei saka pamwe miriko yangu inenge iri mushoma manje nyaya iripo ndeyekuti mukadzi achiri wako wanzodza tiri kutaura bhuruku kutorega kumuenzera kutoregera zvako mukadzi achiri wako wazinzwa kana usisade munhu unomuramba pamberi pamambo mambo ndivo chete vanobvumirwa according to traditional leaders act kuchatanura yatinoti customary marriage kuroorana kwenyu kusina mujiti mukati pamwe manga musingazizive mambo vakuchatisa kuti vakutoisa muchato mamarriage certificates akubuda panapa saka anozobvumirwa kukanzura ndimambo yaiya munoti unregistered marriages saka mukadzi uyo achitori wako saka wanza changamira uchibvunza panapa kuti abva kupi nokuti tida kupa munhu wako kana usamude uyu hauye nomumusarira kumba kwao unoya panapa umupa gupuro pajekerere wamupa gupuro wotanga waroora izvo zvakanaka mutongi hapana matsotsi toaziva isiso wazvinzwisisa pawakamanikidzwa iwewe dai wanga usingade kukada hapana kwambotogara naye kana shoma kana one day wanga usingagara naye wandinzwisisa waita zvakanaka asi ukazogara naye 2 months and a half dzaurikutaura oratachambobvunza vakakumanikidza yaya havasipo here vakafa saka sei waguma muzosa izvezvi matsotsi taakukuzivai maida kuzangaza mwana wevanhu zvawanga uchida nekushuvira ukazviwana mu2 months obva wachachiscrepa nichachida zvino kana wakazviwana wakatomorako uchi unobhadharwa wandinzwisisa hauna kiro mahara right ndakambobvunza shomanani ndisitirauri gadzisai listi renyu zvakanaka mutipesha zvakagadzirwa zvakanaka ndiani mwana wenyu munyina wenyu saka ndimi baba vacho nhasi manzwa mazwi ari kutaura munyina wenyu ndamubvunza mubvunzo kuti ko mukadzi uyo uchiri kumuda here ati kudi ati kwete saka imimi semukoma wacho
wemunyina wenyu muri kuti kudiona so mataurira ita munyina wenyu pamberi pano muchinzwa kuti baba avapo imi ndimi baba wacho nhasi muri kuti kudionazvo panguva yakatora achigara nemwana wemunhu asina chamakukwanisa kubvisa nhasi akuti aiwa ine mukadzi uyo hachadi ini handigone kuti mukadzi tinomuda mhaka nechikonzero iye kana mukadzi achiuya anouya kunogara naye uye iye ndiye aramba chi mukadzi hauna kutipindura kashamba ini ndakubvunza chete mazwi ataura mwana wako wanzwa here kuti hachada mukadzi handina kuti iwewo ungamumudze kuti ramba mukadzi nokuita mukadzi nokuti mukadzi ndowake ndada kutuwirane uri kuti wokudii nezera raanaro semunhu anovaka ende uchiziva kuti nyika yatiri izere hosha. What's your advice munina wako 2 months and a half? Uda makuru manganja? Pamusoro ndinokumbirwa ndirise ndinodzokera kumashure ezvishuwo nauye haina kutanga nhasi. Ndofunga musi wa 12 September vekwadhonza vakauya. Imbomira shamari. Once ndabvunza. Ini ndati what's your advice? Nyerero yaungapiwa munina wako handizozvo uchitaisa zera raanaro handizozvo achizangogara 2 months and a half obhara mashii mukadzi uchibhesa futi nekuti nyika yategerei ine chirwere mirandibetsere wandizwisisa pa2 months and a half shamari wairora naye risana hapana chikutenderera wairora naye here iwewo uri munhati umuke handizozvimujere handozibata ndikutokuona kukasira nani handitika pane zvandatoona ndeiranda pachiga ichocho handozibata uri kunzwa bhangoti tongoti is not very sure kuti ndaitorana naye here ukazosvika ndasikane naye oright pamaimboti waidzivirira here uchirana nemukadzi pindura mubvunzo waidzivirira here unoziva munhu achinzi kudzivirira zvinenge zvirevei zvinenge zvirevei right ndo zvandabvunza kuti waidzivirira here nguva yaurani mudzimai uyu handitwazvonukazudza ndopandandikuda kuti umupe advice pazera rake chakamirira listi tiuye handizozvo izvi natorora one week anorora vanovanhata mbenaa handozvibata but ndiri kuda kuti umupe advice ndisachanga ndakateererawo pawasiya ndokubetsera kurovedzera handizozvo basing on the fact that ane 20 years agane munhu 2 months anga achirora naye pasina protector hapana akatestwa ipapo ndobasiya uri kuti ndinoda kumuudza kuti hachisi chinhu chakanaka teerera mukoma wakwei vamberi ukaona mirako mbomira ukaona trouzi ichitambudza zvauri kuita ichi unoisa bhandi wazvinzwisisa because riri kuda kunyima kamfuti ukadai wabata bhatani ukadai wabata bhatani handizozvo unoona netrauzi rebhandi right chimupa advice tesitatesi zvawakaita hachisi chinhu chakanaka sokuti unotora mukadzi ogara naye nguva diki diki uye nemakore ako uchiri mwana mudiki hauna imba yawati waziva unofanira kuti ukure kune zvirwere nekuti takatarisa paurapa watora mukadzi wagara naye 2 months nhasi uchiri kukura saka kuzosvikira pazera rekuti uchange wada kuroora vakadzi vangani uchange wagara navo uye tarisa kuti kune zvirwere unenge wasvika papi pakuzosvika kuti uronge munhu chawakaita hachisi chinhu chakanaka iwe wanzwa zvataurwa nemukoma wako wombera hautogona kana kuombera kwacho wombera toni embe aiwa iwe kushiro unenge warora kwate zvako isa nhongo zvataurwa nemukoma wako wazvinzi
Unaweza wabate kwanza hata. Wabate mtiji. Sasa kuti alikuwa Mungu tuotora mwana wa Msia. Nezera ule kuti mwana mliki. Ono zvichika yeye kuchiwa kunanza kuoga nomukadzi. Ninga waita sei? Ndozo wabate. Famba de mwana. Wazibata. Chimanga dempa 2 out of 100. Wazonza tawo. Warovedzera, waraira, but panozo waraira ona zingani? 2%. Andozvo. Saka ndakusiya iwe nechitsvaka. Semaitiro andaita, matangira andaita nechangani. Ndo mataro amfoga uchiita naye kupi? Kumba. Andizwisisa. No mundinyika zvazviite sei? Andizvo. Havasi vese vakaroora vachida. Andizwisisa. Chimwe chinobaya chobva chachokera mupi? Kuno chatogara papi? Une nyaya yangu uchida kutaura kumashure. Mandinzwisisa. Ndesaunda kuti chimwe chinobaya chobva chachokera mupi? Asi wakutoti ndakufamba nechibanzi changu chienda kupi? Kumberi. Chii chinokosheswa ipapo? Nyaya yekuti tore siye. Ikapedzisira vahapita haana musha wano wake. Wandinzwisisa. Kana paura vangotadza upasvika nekuda kuti nyika yane meno. Wapanza kutarera pabatisisi. Ende omuonesa kuti ona nhasi zvipfuma yabuda. Handiti ichinorora mangwana imwe kubuda ichibuda. Shiri inenge yane mariro haisogona paita sei? Maita basa ratsoka. Ngavawe. Nomanyora wani kuwasha imomupa chirudziko machingombereka zvadzaito. Kurorwa kwaconstance Donza natina chikavumbura chiteerera rora rako. Dare $50, ndiro 20, rambe 5, gusi 10, mvuramuromo 5, mbariro 5, chigaro 5, matekenyandebvu 20, rusambo 2300. Mari dzese dzandiri kutaura ma-US handitika. Sutu ya baba nesutu ya amai gumbeze 3 kgs, mbudzi 2, jira ra amai 15 meters pamusoro $20, mombe yeumai, mombe dzedanga 7 negrosari rirapo, sugar 10 kg, flour 10 kg, rice 10 kg, cooking oil 10 liters, sipo gesha 5, magesha green bar safe 10 kg, mechise 2 makatoni, salt 5 kg, 4 dozens chingwa, majalini 2 kg, soft drinks 2 macrates, beer 6 pack by 4. Wazinzwa shamwani? Ya ngazvi. Nechekutaura. Vazongosiya pamusoro pegumbeze panoiswa mari. Baba womunhu. Zvatiri kuita panapa tiri kuti ava vachanyora imwe kopi yavanokupai. Pamunoenda muchiziva nhaudzani? Aiwa, haiswa tiri masoti, tinoda hard copy. Vanonyora. Imwe kopi muchatipa. Mazinzwa? Munotipa rimwe kopi mogara naro, rimwe kopi mopa mukwasha wenyu. Ogara achiziva mhosva dzani? Saka dare rinenge richitiwo zvawataurirwa izvo panoita utungisi unofanira kumbopurukutika. Unechekureva zongosita kuvanzwa wavanza zvanzi unochokutaura here wanzwa izvataratedzera wako zvaungoita kunoa pamwana wako. endi parizvino pamusoro paizvozvo mukadzi achirwani Wako. pfuma yavo first
haurambe chausina kuroora. Wandinzwisisa? Haurambe chausina kuita sei? Unotanga kwawaroora. Wozochiramba zvako chii mudzimai wako. Ukasunudza rokuti akatidza. Pamusoro wechanga. Ndine panoda kuti tijekese. Mai nina kubva kwavakaita Kumba havana kuendeswa vakabva veshe. Ndodaira kuti vanokwanisa kuzvikukurirawo. Kana baba vacho vanokwanisa kutaura kuti mwana wavo haana kunosiyiwa, asi akasimuka pamba akaenda wega kumusha kwavo. Ndaikumbirawo kuti vajekese ipapo. Iwe une mudzimai? Ndinaye. Mudzimai akasimuka pamba akaenda wega kumusha kwavo. Ndizvo? Unoita sei? Ndinoteera. Chibvunza munini wako Akateera. Akateera. Napo vakateera. Aiwa, mubvunze ndinoti handipindure ndichinzwa. Vakateera here pakaenda mainini kumabasa. Changamiro da kunzwa mazwi akupa muromo. Wakateera. Ndobva waita sei? Ndakatadza kuwirirana. Nani wakatadza kuwirirana nani? Iye kusanganisira naatete wake. Musikana naatete wake. Ndobva waita sei from there? Ndakabva ndadzoka ndakasiyana naye. Kusvika pari nhasi. Constance where? Ndesanda ndakubvisawo. Ndaziva kuti kune dzimwe dzichada kuteera iwewe. Handiti uri kuitei kumba kwenyu? Uchiitei iwe mukadzi womunhu? Ndiani akanokusiya? Ndiani akanokusiya? Unenge urikuda kuita nhoroondo? Ndakasiyiwa nababa munini naine murume wangu Nembwa tiri 5. Baba mukuru wako wavaripo? Atezana vako ndo vakanokusiya? Vanga varipo. Nababa mudiki? Nemurume wako? Nembwa nyiri 5. Nechi? Awanzi vanga nembwa. Nembwa. Saka murume wako chiri kumuda? Mira timbozwa. Iwe ndowanga wataura nti umbo wekutaurwa apa iko zvino waunzwawo. Zvataurwa ndazvinzwa. Handiti wajekerwa here maitikiro akaita zvino? Handina. Ndepapipa wasara futi. Because wangu ati amainini vachazvipupurira. Wanzwa here zvawapupura? Ndizvozvo. Asi vari kutaura amainini kuti ukanga usipo. Ndakanga ndisipo ndiri kuzviziva. Ende chandoda kupupura kubva musi watanga kuitika nhawedzi mainini vachiuya nambuya vaona tete vavo Kumba. Ndakanga ndiripo. Handigari kuno. Asi ndinotaura kuti ndakarekodi audio conservation yese yatakaita kubva musi wekutanga wavauya. Pavazoenda wakanga uriko? Pavakaenda ndakanga ndisipo. Right, waita zvakanaka. Asi uyu iwe hamuna kuendera usiya kudzi. Muri 5 vanhu 4 Nembwa. Ndikutaura newe? Imbonanga pamubvunzo. Ndakuenda maka ataka. Aiwa, imbomira. Wati kuti? Takaenda. Wazindwera ngoma. Mabamba mwechete. Asi kunzwa zviya mbino. Hanzi takatoenda tiri 5 zvishuwo zvekutaura. 4 vanhu Nembwa mani. Tikanosiya mukadzi. Unoona murume. Hatisi kuti uri kumashure zvako. Uri kuda kuedza kubatanidza iwe kuda kutiza futi nemunhu. Uyu ndimambara. Ende kuroti wanga achitokutamba chekuseri chausiri kuziva iwe. Ndo zvazviri kureva. Handiti wazwa. Zvino zvawaziva chokwadi uri kuti udii? Anobvisa pfuma ndiye mukadzi ndiye wake. Nhau inosarira paari. Ndesakaona nanda kuti patangira nyaya iyi pawasimudza ruoko. Ndamuti kutara kwatiri kuita izvezvi mukadzi ndewani? Ava kuda pfuma yavo chete. Handiti kumukuwasha wani? Wavo. Ende mukadzi ati ndikuda murume. Ende mubvunzo watabvunza pamwe ndakuunzwa. Amai, murume wani mukumuda? Ndikumuda. Mazvizvo. Zvokuti mukatonzenda izvozvi mukutoenda? Kugara kumba kwavo. Nemurume wenyu, kunogara nemurume wenyu. Andioni pakatamba
murume mukumunde mukanzizo zvende munogara naye amuende here ndozviri kubvunzwa nedare mati kudii mukanzi nhasi endai munogara kwenyu nemurume wenyu wazvizoka uri kuti chii aiwa anoramba mukoma wacho pabowa munhu hatisi kuramba decision yani yakinawa ende hatisi kuramba tikamumanikidza kuti aende ogara zvinhu zvaasi kuda handizvisiza asi unoramba zvaunenge waita sei waroora haungotoona kamwana wavanhu zangazo kutorongorasa hatidaro mukugara roora first wapedza kuroora tozoya totaura nyaya yekurasa saka mugadzirire listi rake within 2 weeks toda kuona kuti ange asvika pano nelisti rake